Kundagare zvakanaka kuti murara murare kana muchimwadoro handiti musamwane risina kubhadharwa mwana. Aiwa sizvedoro asi zvekudhakwa ndezvekugera ndezvekugerana ugere pai pasturu nirega hachirumi ichi chiri soft and free chigere soft and free zvino mukabhenda manje ka mukabhenda muchitarisa kusaidira kati chinobhenda hazvidi kuti tibatirane zvama kwati munogere saka kunga kwenye kati yamagegbe anonzani nemudara kuchii ndakwenda inini pamahwani kumapa tiri panapa kuti mugeri wandigera bhigo inonzi golden style cut style yegoridhe ine mufana wangu unoze ndipe kuno motorbike iri yari ipi futi andokudrive wega yambogarawo masure ndigare mberi ku asi mukurota kemda mukurota tichikurumidza kupedza ichi chakaita nokupeta ndianatora bhabha ndianatora bhabha panhari dzokonyo man ine ndiriwakuwana kuchema ndonyatsowatiriniga panapa chimudhudhurichi kana chichimhanya zvekutadza kuindiketa nayo ndianatora bhabha ana muna client yakadai ndianatora bhabha ndijokonuwa zvezvine musombo azongodzoka asina kana asipa asi zvangu